VP Constantino Chiwenga kushuka vanhu yesterday. Vanhu vakuona mavideos he's arriving the Politburo meeting the ZANU-PF headquarters. Vanhu vakati aiwa VP Constantino Chiwenga panguva inoi his high level arrival pamwechete nemasecurity forces ake anosakuziva kuti aiwa Chiwenga panguva inoi anozoziva kuti these guys they are attacking him. But pane chitiko chinokunzi VP Constantino Chiwenga woenda kuPolitburo yesterday vakapfeka scarf. Sanapenda mashoko mlanyo wakana upload wa subscribe wala ikauta on the bell. Munaona this picture he's arriving. Muchiona achibuda mumoto vehicle yake akapfeka scarf. Tupinda muPolitburo tunaweza kuona ma clear pictures. VP Constantino Chiwenga vakapfeka that scarf inozikanwa kuti scarf yemutungamiriri wenyika yaimbofosirodzwa vanhu kuti wear that mask. Chitiko chashoka vanhu panguva inoi yatiri kuona kuti as people right now expecting much action from VP Constantino Chiwenga. Kumuona akapfeka mask at the same time people they know the VP Constantino Chiwenga is against 2030, but right now that is some questions. But why? Because on many occasions, even issues independence, even since long back, VP Constantino Chiwenga declared that ZANU-PF the corruption here is a security threat in Zimbabwe. Vanobvira vakaonekwa vakapfeka that mask, that scarf. But panguva ine vachionekwa vapfeka that scarf, people have raised questions with why, what have changed, chichiri kuitika chaita kuti VP Constantino Chiwenga vapfeke that scarf. Chitiko chinonzi kunokonzwa munyika yeZimbabwe panguva inoi people they are totally confused with the ruling party ZANU-PF. But some of the people that were getting with change takuida, but it's going from the ruling party ZANU-PF. The ZANU-PF kaichungoenda zvayo. At the same time, the ruling party ZANU-PF factions they are rising. Some people that are supporting VP Constantino Chiwenga vachiona kuti ndiye munhu achikwanisa kusunungura nyika. Mbutidzai mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Kana comment section medu mudzi mafunguro enyu, so subscribe or like, turn on the bell icon.